Miko dzangu dzehurombwa ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita mazuva anokwana iwo kuita 7 ndichirara pamba pakange pari padongo. Ndaiti kana hwava usiku ndaibva popamba ipapo ndobva ndaenda kumakuva ndonorarako kumakuva. Ndakange ndiine chimhasa chandakange ndakapiwa nen'anga iyo yakandiratidza pamba pandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoita mazuva iwawo anokwana kuita 7. Kune avo vanenge vachigara kune dzimwe nyika dziri kure neZimbabwe vanenge vasingakwanisi kupota vachidongorera matongo avo, ndinovakurudzira vanhu vakaita saivavo kuti munge muchitsvaka munhu, angava ari munhu wemunharaunda anopota achidongorera kuti pamba penyu hapana here chimwe chivanhu chinozogona chava kuitwa padongo repamba penyu, uye zvekare nekumakuva kana kuri kumavillages, kana kutongoudza sabhuku chaiye kuti apote achienda achinonotarisa kumakuva, because ng'anga iyoyo yapedza vanhu. Muriko kwamungava muri kunana South Africa kana kumhiri kwemakungwa, unenge uchingoshanda usingakwanisi kuziva kuti mari yako chaiyo yauri kumboshandira iri kuendepi. Unogona kunge uri munhu anonamata, but pane mamwe macovenants ekuti kana macovenant iwawo akaitwa mumweya zvinogona kuti kuafecta nekunamata kwaunenge uchiita. Ndoda kukuudzai covenant iyo yandakaitiswa uye zvekare zvinoitwa nedzimwe ng'anga vachishandisa matongo evamwe vanhu vanenge vachizivikanwa kuti kubva zvavakazoenda kuAmerica vakangosiya makuva evabereki vavo ari zvaainge ari. Ndini uyo basa rangu randakange ndichiita, ndaita zvekukorokoza goridhe nevamwe vakomana including vanatsano vangu. Saka kana uchikorokoza uri mukorokoza zviri nyore kuti unge uchinyengereka, kunyange ukanzi unenge uri munhu anonamata. Ndaitoenda kuchechi each and every Sunday, ndaitowanekwawo ndakatopfekawo sutu, ndakatosunga tai ndichiti ndikuenda kuimba yaMwari kunonamata. Ndichikorokoza kudaro pane pamwe pekuti upenyu hwakambooma zvekuti ndaitadza kuziva kuti ndichararama nei. Ndakatarisana nemhuri yangu mumba musina kana zvokudya. Kubuda taibuda titoenda kumakomba, asi mari yakange isingabatiki zvekudaro. Saka tikabva tachizotanga kufamba takange tichienda kunana madzibaba. Saka tichienda kwakunana madzibaba, nyaya imwe chete yatakangoudzwa ndiye kuti zvinotinetsei kana muri vanhu vanenge vachifambidzana muri pamwe chete ende muchiti kana mukorokoza umwe anenge achinamata akabata bhaibheri, vamwe ndo vanenge vachiita zvechivanhu. Saka munofanira kuti munge muchiita sarudzo yenyu, musarudza kuti ndezvipi zvamunoona sekunge zvakakurerukirai. Kana muchida munogona kungoita zvokunamata mose mubva matendeuka. Kana mava kunamata munamata mumweya nemuzvokwadi. Hamufaniri kuti munge muchizoita choupombwe, hamufaniri kuti munge muchizononwa doro muchiraradza, hamufaniri kuti munge muchizosvuta mbanje kana mamwe madrugs. Munofanira kuti munge muchizova vanhu vanonamata makamira muzvokwadi. Asi kana muchiona sekunge nzira iyoyo inenge ichikuremerai, mose munofanira kuti munge muchiita zvechivanhu. Kana ndati zvechivanhu vainge vasingareve kuti tinenge tava kuita zvemahure, asi pane zvimwe zvaunenge uchitendedzwawo kuti unge uchiita semurume. Kana wada kubarika woriita barika iroro zvinenge zviine chivanhu mukati, ndo zvavainge vachitiudza sekuru vacho vakantibatsira. Saka takabva tagara pasi tikati varume, nzira dzekwaMwari dzinotinetsei, bhaibheri chairo iri kana tikada kutanga kutaura nezvaro hatimbofi takanzwisisana. Saka kuti tinganyeperana tikaudzana kuti tinogona kuzoita zvekunamata tichikorokoza zvinokwanisa kuzotiremera, ndokubva tachizoungana tikabva tachizotanga kupinda mumatare echivanhu. Saka tava kuita zvechivanhu, umwe noumwe atori neshavi rake iro rakadeketererwa kuti ringe richisvika paari ringe richitaura zvarainge richida. Saka ng'anga iyoyo yakange isingori ng'anga chete, but yainge iri ng'anga iyo yainge ichiita zvokurombesa zvekare. Vakabva vati kwatiri sekuru ivavo, ini sezvo ndiri munhu anorombesa, umwe noumwe ndichamupa mhiko dzake. Saka ndakabva ndapiwawo dzangu mhiko dzekuti ndaifanira kutsvakirwa musha unenge uri dongo, nekuti pachezvangu ndakange ndakaonekwa kuti ndiri munhu ane mweya wejambwa nemunyama, because kunamata kwatinenge tichiita
tinenge tichidzinga zvimwe zvipo zvemumadzinza ekwedu kwatinobva. Saka the moment yaunozonzi hauchanamati, hausisina kunyatsokumira pamberi paMwari mumweya nemuzvokwadi, ndo paunotanga kusangana nemabad luck, uchisangana nezvakangosiyana-siyana nekuti ruzhowa runenge rwabviswa kubva pauri. Vakabva vanditi tichatsvaka panzvimbo pekuti uchange uchizoenda uchinonorasirira minyama yako yose, ubva watora zvakanaka zvipo izvo zvawakazvarwa uinazvo. Zvinoda kuti tinge tichishandisa pamba pevanhu vanenge vasina dzinza newe. Saka vakabva vachizoendiendesa kune rimwe village, ndokubva ndatanga kugara pamba peumwe murume. Ndakatombogarawo kwezvimazuva zvakati kuti ndigerepo pamba ipapo. Saka ndakazoendeswa pamba apo pakange pachinzi vana vepo vakange vakasorovera kuCape Town kubva zvavainge vakabuda muZimbabwe vachiti vari kuenda kunoshava kuCape Town. Gore makange muri mugore ra2011. Havana kuzombogara, vakazodzoka zvekare vakasiya amai vavo nababa vavo vachiri vapenyu. Vakange vari vakomana vari vaviri, vari matwins. Ndokubva vangosiya vabereki vavo vari pamusha. Vabereki vacho vakasvika pakufa, uye zvekare nedzimwewo hama dzakavigirwapo pamusha ipapo. Saka pamba ipapo patori nedzimba dziripo, but dzimba dzacho dzakadhirika nekuti pava nemakore pasingagari munhu. Saka n'anga yakabva yandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichisweramo ndiri mumatongo, then kana hwava usiku ndobva ndachizoenda kumakuva. Ndakatoratidzwa guva randaifanira kuti ndinge ndichizorara musi wekutanga kusvika ndapedza mhiko dzangu. Ndakaita mazuva anokwana iwo kuita 7 ndichirara kokumakuva. Saka ndakange ndiine bhegi rangu iro randainge ndakapiwa. Iri rakange riri bhegi iro randaipota ndichideketerera zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika kwandiri, uye zvekare ndichitaura nemhepo dzevafi vakange varere kumakuva, ndichivaudza kuti nguva yainge yakwana kuti vange vachimuka vachitora rombo rakashata iro rainge riri pandiri voriendesa kuvana vavo, vondipawo kundibatsira kuti ndinge ndichizovawo nerombo rakanaka. Izvi ndo zvandakaita mukomanashi mazuva anokwana iwo kuita 7. Pamazuva ose ari 7 kudaro ndaiona mhuka dzakasiyana-siyana, mhuka dzaindityisa, mhuka dzandakange ndisati ndakambosangana nadzo mukurarama kwangu. 7 days dzakati dzakwana, ndokubva ndadzokera kumba kwen'anga iya. Ndikabva ndanzi chimhasa chiya chandakange ndaita mazuva 7 ndichishandisa, ndachifanira kuti ndige ndichizoenda kunochieredza nemvura. Ndokubva ndachizoita saizvozvo. Ndakazobatana nemadzitsano angu, umwe neumwe ane mhiko dzake dzaakanzi ange achitevedzera. Ndokubva tachizodzokera kumazowe. Takabata goridhe. Ndakangoti ndabata goridhe ndaita mari. Motikari yandainge ndagara ndichida muupenyu hwangu ndakabva ndaiwana, BMW. Handingataure hangu kuti imodel yakaita sei, but ndo motikari yangu yekutanga yandakabva ndachizozvitengera iyoyo. Saka mhiko dzangu dzandakapiwa imhiko dzekuti handitendedzwe kuti ndinge ndichibata dzamuri umwe mukadzi, kurara neumwe mukadzi asiri mukadzi wangu wandakange ndakaroora panguva iyo yandakaenda kun'anga. Zvino mukomanashi pari zvino ndiri kudanana neumwe musikana uyo ane 19 years. Musikana iyeye kanaka kane kuita Miss Zimbabwe, anodzidza muno muHarare. Nyaya yandiunza pano mukomanashi, musikana uyu ava kundinetsa, imhandara. Ndava negore ndichidanana naye, kumukisa ndinomukisa, but akada kuti tinge tichiita romance iri deep. Ndinobva ndati no, handisisiri kunzwa zvakanaka. Saka iko zvino zvava kumunetsa because ndinomuchengeta, uye zvekare ndiri kuchengeta vabereki vake. Anondibvunza kuti sei usingadi kuva intimate neni. Pose apa ndanga ndiri kushandisa advantage yekuti ainge akandiudza kuti anoda kuti tinge tichizotanga taroorana. Kana taroorana then tobva tachizotanga kuita zvebonde tose. But iko zvino zvaari kuti I am ready for you, my parents they know you. Saka hapana chatinganzi tingamirira apa.
ndava nenguva ndichingompa masilly excuses, but iko zvinozvi ari kuti ndiri kutoda ende ndiri kutozvida zvaizvezvi. I want to fall pregnant for you. Ndiri kutya kuti kana ndikakanganisa mhiko, upfumi hwose hwandiinahwo unobva waparara. Ndoita zvekuita sei? Can you advise me? Kune dzimwe n'anga idzo dzinenge dzakateererawo chino chirongwa, ndimi munoona zvatisingaoni. Kana kuri kunzi munenge mazonzwawo nyaya yangu, ndanga ndichikumbirawo kuti mundibatsire mucomment section. Ndorara naye here musikana uyu, nekuti kumuda ndinomuda. Pane zvandakaona paari zvandisina kuwana pamukadzi wangu. Hakusi kunzi ndinofarira chiurestereki, but isarudzo yangu yandakaita kuzova nemadzimai maviri. Ndinotya kudzokera kune n'anga yakatibatsira nekuti tinogona kusazowirirana. Ndibetsereiwo vanoziva nezvemweya. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Handiti mhiko, makapiwa mhiko yekuti hamutendedzwe, saka sei muri kuita zvacho zvamakanzi hamutendedzwe kuti munge muchizoita? Ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 43 years ekuberekwa. Ndine nyaya iyo yandikuda kushare nemi. Iyi inyaya inotongozivikanwa nevanhu vakuruwo vemuchechi. Murume wangu akangowanikwawo aripo panzvimbo achizonzwa nezvayo nyaya iyoyo, but he was not supposed to even hear about it. Zvakaitika ndezvekudaiswa. Pane umwe mukuru wekuchechi kwedu akatukwa paTikTok. Atukwa paTikTok kudaro zvakazoitika mukoma ndezvekudai. Pane vamwe vakuru vekuchechi, handidi kutotaura nezvinzvimbo zvavo nekuti ndinotya kuti maybe panogona kuzowana munhu anokwanisa kuzorecognize church kuburikidza nezvinzvimbo zvemuchechi zvandinenge ndataura kuti vanhu ivavo vakange vari mapastors here kana kuti mai muchechi medu. Saka vakabva vapiwa task yekuti vaifanira kutsvaka muprofita wenguo tsvuku, nekuti munhu uyo ainge akatuka akange atori musikana. Saka vakabva vachizodownloada mapictures ake nezita nesenemu. Vapiwa task kudaro, murume wangu anoti paakanzwa zvichitaurwa nevakuru, vakabva vanzi vange vachitsvaka muprofita wenguo tsvuku, vobva vaendesa madetails iwavo kumuprofita wenguo tsvuku, kuitira kuti musikana iyeye ange achizosvika pakuzodzoka ega pasocial media achireurura kuti munhu wandakatuka munhu waMwari. Murume wangu paakandiudza nyaya iyoyo, ndakashamisika zvikuru kwazvo. Hanzi vakuru ava vakabva vachizoenda kuno mumwe muprofita akati idzi handidzigoni, but ndine vamwe sekuru vanogona kukubatsirai, asi sekuru ava vanogara kuZambia. Vakabva vachizoenda kuZambia. Murume wangu he was driving one of the cars. Vasvika kuZambia, hanzi pakabva pachizonoitwa mhiko. Mapictures emusikana iyeye akabayiwa nemapanga nekuti ainge akatuka mukuru wechechi yedu. Musikana iyeye akabva achizotoita bofu kusvika achizotsvaka pakange paine sangano rechechi yedu. Ndokubva aenda kuna pastor, ndokubva anokonfesa izvo zvakaitika kutuka kwaakaita pasocial media. Vanhu vemuchechi vachizonzwa nyaya iyi vakafara, vakati akagonekwa. Asi vanhu vachifara vaifungidzira kuti kuda kwaMwari kuitika kwazvakaitika. But I'm here to tell you mukoma kuti zvakange zvitsinei nekuita nekutonga kwaMwari, asi musikana uyu akaita zvekuenderwa kun'anga, ndokubva anogadzirwa. Murume wangu ainge akatondikumbirawo akati kwandiri, usambofa wakataura nezvayo nyaya iyi, usamboudza kana anyone, but ndinongonzwa zvichindiremera kuti ndingachengeta secret yakadai kusvika rini. Ini ndanga ndafunga kuti ndiudze kamwe kana vamwe vanhu vemuchechi
kuti paya pazvainzi now you see what happens when you touch the anointed, vanhu vakatoenda kung'anga in secret. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Saka vanhu vakatoenda kung'anga kuti zvinge zvichinzi zvatyisa. Pane munhu akatuka mukuru wavo wekuchechi ndokubva aita bofu. Izvo munhu akaenderwa kung'anga. Akomana rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana she please post my story makavikawo chitupa changu. I have recently discovered kuti my daughter is dating a wealthy businessman that is very much wealthy. Murume uyo ane mari yakawandisa. Kuti ndinge ndichizozviziva kuti mwana wangu ari kudanana nemurume iyeye. One day akauya pamba akange aine jeep yaainge achidrive. Ndikati naiwe motikari yakanaka kudai so waiwana kupi? Akabva ati imotikari yefriend yangu. Ndakabva ndatanga kususpecta. Akati ainge achida kugeza because she wanted to go to a party. Ndikati hakuna kumwe kuri kumboendwa, mwana ari kutoenda kunoonana nevarume. At her age mwana wangu ane only 17 years old. Mufunge zvaino mukomanashi. Izvi zvevanhurume haana kuzvitanga ipapa. Ndatova nenguva ndichingonetsana naye. Pamwe pacho ndinozongonyarara because my daughter she is spoiled nababa vake. Saka achigeza ndakabva ndapinda muspare bedroom make. Ndapinda muspare make ndopa ndakabva ndanovhura handbag. Handizivi kuti chii chakati ndinge ndichivhura handbag. Ndakabva ndaona makange muine $11,000 US. Ndakamumirira iye akatovhunduka paakabuda mubath ndokubva andiona ndakagara pabed pake. Akabva nditi ko mama muri kutsvakei muno? Ndakabva ndati iwe ko mari iyi wakaiwana kupi ndeyani? Ndokubva anditi ndiye shamwari yangu akabatiswa namama vake, vari kufanira kuti vange vachienda kunohodha, saka ndichanomudzosera mari yake. Ndikabva ndati tell me the truth. Saka ndakange ndisingadi kuita zvenoizi naye because baba vake vaikwanisa kuzopinda muroom vobva vandibvunza vobva vati siya mwana, if she has a boyfriend anotombomupa motikari it means kuti mukwasha akanaka. Saka akabva anditi ane murume waari kufambidzana naye. Murume uyu he is a married man, anoita zvemacastles. Anzi muzukuru wevamwe vanhu vane mukurumbira uye zvakare vanoita zvematongerwo enyika. But mwana wangu mukomanashi anoti usiku kana akarara anofumuka. Zvakaitika mushure mekunge taenda kumusha. After that whole scenario ndava kuzviziva kuti mwana wangu pane munhu waari kufambidzana naye anoratidza kuva ari munhu ane mari yakawandisa kwazvo. Taenda kumusha, ndakange ndakarara ndakati inini nemunin'ina wangu nevana vake vaviri, inini nemwana wangu musikana uyu nemukomana wacho, tose takange takarara mu1 room. Saka ndakamuka ndichinzwa munhu achiridza mmere. Pandakamuka ndakatoona mwana wangu akange akamira padoor achiedza kuda kuvhura door, but door rainge rakakiwa. Ndakabva ndamubvunza ndikati naiwe Rosina uri kuitei? Akabva avhunduka ndokubva aridza mmere. Saka pose apa paainge achichema ainge achingochema achingoti achichemera pasi, zvokuti vamwe vanhu vose vatakange tiinavo muromo hapana kana ainge achimbonzwa kuchema kwake. Nechakandimutsa handitombozivi. But paakazoskrima mushure mekunge ndati naiwe Rosina uri kuitei padhomu pawakamira ipapo, ndopaakabva avhunduka, akavhunduka zvisingaiti mukomanashi. Ndokubva amhanya akadzoka akapinda mumachira. Akabva atotanga kutoyeredza misodzi achichema. Akaramba kundiudza kuti chacho chainge chichimudaidza panze chainge chiri chii. Akangoti ndanzwa ndichidaidzwa panze kuti Rosina. So right now I'm really confused. Kana ari semurume wangu very unsupportive when it comes to our daughter, because iye anoti ndakanyanyisa kutambura ndichiri mwana mudiki, siya vana vanakidzwa neupenyu. Vana vangu vose umwe nomwe
ane TV yake, ane fridge yake muroom make, zvekuti vana vangu vari very spoiled. Kana ndikataura navo havatomboteereri nekuda kwababa vavo. So ndikutsvakawo mazano kubva kwamuri family, ndibetsereiwo. Challenge iripo ndeyekuti handina kumbogara ndakanyatsokuwirirana nehama dzemurume wangu nekuda kwemamwe machallenges awo akaitika mushure mekunge ndabva mukuroorwa nemurume wangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi vana vangu vari spoiled. Umwe neumwe ane firiji yake muroom make, zvekuti akangofunga kuda kuzvivharira muroom make anozvikira imomo, kungobuda munhu achienda kutoilet nekugeza. Zvakaoma. Maybe murume wenyu anogona kunge atori nezvaanenge achitoziva maererano nembinga iyo yamuri kuti iri kudanana nemwana wenyu, asi ngativapeiwo mazano mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 52 years ekuberekwa. Nyaya iyi yakaitika apo pandakange ndichiri ne29 years. Ndakasvika pakurohwa ndikakuvara zvakaipisisa zvekuti kufamba kwandinoita ndinotofamba ndichikamhina. Ndaishanda ndichishandira umwewo murume akange ari businessman, ainge ari wekuZambia. Saka businessman uyu wandakange ndichishandira ainge asingaisi mari kubank because ainge ari muforeigner munyika yedu yeZimbabwe. Saka mari dzake aingodzichengeta cash. Zvaaita muZambian uyu, vaiti kana vakarima kuZambia akange aine mapurazi uye zvekare aiwirirana nevamwe vanhuwo vainge vaine mapurazi. Saka varima kuZambia vaibva vachizosmagula chibage vobva vachizochiunza muZimbabwe. Vakange vari vanhu vaiva nezvigayo, vaizotogaya chibage chiya kuita hupfu kutengesera mamwe makambani, but business rake rakange risiri business rainge riri pamutemo, saka aigara aine mari nguva dzose. Saka pandakatanga kutoona US dollar ndakange ndisingatorizivi kuti chii chinonzi US dollar. Nerimwe zuva akange asipo aenda kuZambia, ndo pandakabva ndachizopinda mubedroom make. Ndakange nditori nechinangwa chekutsvaka pakange paine sefa yemari. Ndakabva ndachizokwanisa kuwana pakange paine sefa yemari, but yakange isiri sefa zvachose. Rakange riri briefcase rainge rakakura, rainge rakati mago nema-US dollars. Mari yakange irimo yaidarika 50 something US dollars. Ndokubva ndaba mari iyoyo. Sezvo ndakange ndiri ndega, ndakanyatsokubuda zvakanaka, ndikatosanganawo nevamwe vanhu vaigarawo kumaSuburbs kwandakange ndichishanda. Ndikangoita sekunge ndainge ndichimboenda zvangu kumba kuti ndinge ndichimbonoona hama neshamwari. Ndasvika kumba handina kugara kwenguva yakareba, ndokubva ndatotiza ndikabva ndaenda uko kwainge kuchigara sekuru vangu. Vaigara kuMondoro, vainge vakavaka kumusha kwemukadzi. Saka ndakazotanga kutsvakwa nemapurisa. Hazvina kuzotorawo nguva kuti mapurisa vange vachizondiwana, but mapurisa pavakandiwana ndakange ndisisina mari. Mari ndainge ndakaichengetesa sekuru vangu. Sekuru vakaenda vakanoivika mugomo mubako mari iyoyo. Ndatorwa nemapurisa, ndakatanga kuitwa imwe torturing yekuti handifi ndakazvikanganwa. Ndakarohwa mukoma, but ndakangoramba ndichingoti mari handina kutora. Chandakangoita ndechekuti ndakatiza pabasa, but mari handina kutora. Vakandirova mukomanashi kusvika ndisingachanzwe pain. Ndikasvika pakuvhuniwa gumbo nomuCID as they were torturing me. MuZambian iyeye aitobhadhara mari nekuti ndirohwe nemapurisa achiti ndiye munhu akandibira, but handina kumbogara ndakati kana bufu. Ndaingoti mhosva yangu yandinobvuma ndeyekuti ndakatiza pamba. Saka pandakatiza basa ndichidzokera kumusha kwedu, ungwaru hwandakazonoita ndewekuti ndakabva ndangotizisa
mukadzi wandakaroora mukoma ndainge ndisingatombomudi, but ndiye munhu wandaiziva kuti kana ndikamunyengerera ndikati uya kumba kwedu ndava kuda kukutora semukadzi wangu, aikwanisa kubvuma. Saka ndamutizisa kudaro, handina kana mari yandakambomusiyira, akatosarawo achitotambudzika nevabereki vangu. Mapurisa paakatoenda kumusha vachida kunoita torturing mukadzi, vaitoona kuti munhu uyu akangosiyiwa hana kana chaainacho. Vakazongoti mukomana uyu tamurova, dai kwanga kuri kunzi ainge achiziva kuti mari iripi, by now angadai ataura. Ndakazoti ndabuda murimand, mukomanashi ndakabudira kurimand ndiri muhospital because ndainge ndakakuvara, ndakavhunyiwa gumbo. Then I recovered, ndokubva ndaenda kumusha ndakagara kudazve about 4-5 months. Ndopa ndakazoenda kumondoro, asekuru vainge vakatendekawo, ndokubva taenda mubako, vakandiudza kuti pamari iyoyo vainge vakangotora $1,000 yavakashandisa. Ndokubva ndagoverana mari iyoyo nasekuru. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo. Zvakangouma hazvo veduwe, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zviri kwere zvinhu zvakadai? Unofungidzira kuti zviri kwere kuti unorohwa kusvika wavhunika gumbo but uchingoramba uchiti handizvizivi? Hanzi maCID akasvika pakuti mukomana uyu nekumurova kwataitaka angadai abvuma, dai kwanga kuri kunzi ndiye angadai abvuma. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. I paid a YouTube sangoma $5,000 but my problems manje ava worse. Ndaifungidzira kuti semhuri taikwanisa kusolva nyaya iyi, but yai ndazotozvigokera moto muziso. Dai ndakasiyana nazvo, marriage yangu inogona kungoparara 2026 asati apera. Nyaya yangu yakamira sekudai. Baba vangu vaiitawo zvematongerwo enyika. Handingataure kuti vakange vaine chinzvimbo chipi mupati iyo yavakange vachitungamirira. Saka pakazonoitika dambudziko mukoma ndepekuti vakaenda kurali, vaendako kurali sezvo vaiitawo zvekupikisana nebato riri kutonga. Vaendako kurali ikoko vakatanga kumhanyiswa nemapurisa. Saka muchipitipiti vakabva vangonzi pindai motikari because target vainge vari baba vangu. Vapinzwa motikari nemabodyguard vachitiza vamwe vainge vachivatevera. Vakabva vanodhuma kamwana kakange kachiri kamwana kadiki kakafira paspot. Unfortunately havana kukwanisa kumira panguva iyoyo. Vakazotumidzira nhume nevamwe vanhuwo vavakatumidzira kubva kumusangano wavo waipikisa. Vakaenda vakanotaura nehama dzemwana wacho iyeye. Pakabhadharwa mari. I still remember baba vangu vakatengesa motikari dzavo 2 uye zvekare vakaendesa nemombe nekuti vakange vaine plot. Zvikanzi nyaya yapera. Baba vangu vakafa vachita zvekuzvisungirira. Vakazvisungirira ndokubva vajamba pabalkoni. Ndokufa kwakaita baba vangu ikoko. Baba vafa, takabuda muZimbabwe ndokubva tauya kunoku kuUK. Ngozi iyi yaitongozivikanwa. Ndatanga kuteverawo zvimwe zvirongwa zvepaYouTube. Ndakazonzwa imwe n'anga ichiti ngozi inoda kuripiwa, inoda kugadziriswa. Sezvo ndakange ndiri munhu ane mari, murume aine mari, ndakataura nemabrothers angu avo ariko kuZimbabwe ndokubva taenda kun'anga. N'anga yakabva yati inoda 5,000. Pose apa mukomanashi handingati ndiri munhu aiva nemaproblems, but ndaingodawo kungoprotecta because ndaiva nehanzvadzi yangu uyo akange aine mwana aipota achirotomoka achitaura zita rekamwana kaya kakatsikwa nemotikari yababa. Saka ndaida kuzvigadzirisa zvinhu izvozvo ndichiri mupenyu nekuti ndini breadwinner mufamily. Zvadaro mukomanashi tamutsana nayo ngozi iya. Ngozi ikabva yati yainge ichida
mombe 13 dzikaenda. On top of that 5,000 pakaitwa uripwa hwose, but yei mukomana Nashi kutaura kudai so, ndine brother yangu asingachatogoni kutaura. He is 35 years old, akangomuka asingachakwanise kutaura. Kana akanyora pasi anoti iye akasangana nekamwana kakange kari kadiki, ukamubvunza une muchitoita zvekutonyora iye wachinyora, anoti akasangana nekamwana kainge kari kadiki, kamwana ikako kakabva kamuseka kakamutevera kusvika achizosvika pamba. Paakazama kutaurawo nemudzimai wake, voice rikaramba kubuda. Saka sekuru ava vatakabhadhara mari ivo vari kuti pangu ndakasakura ndikazunza, ndakakuendesai kumusha kwacho ikoko tikanoita chivanhu chose. Vari kuti vanoda 7.5 kuti zvinoda kugadziriswa zvinge zvichigadziriswa mumusha, hanzi mune mamwe magamba arimo. Mukomana Nashi hakusi kunzi sekuru ava vakazviona kuti tine mari, kukana vari ivo vakatipa zvikwambo in secret tisingazivi, tobhadhara 7 iyoyo yavari kuda, vobva vangouya vobva vangobata havo zvikwambo zvavo. Tingaziva sei kuti izvi zvikwambo zvemadzibaba edu kana kuti zvikwambo zvavo ivo? Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi. Hanzi tingazivawo sei kuti izvi zvikwambo zvasekuru ivavo kana kuti zvikwambo zvemadzibaba edu? Yai pakaipa. Vadiwa vateereri, ndo messages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.